mandarita retetera bosa tatarabasa tataraba taungana vana venyu Mwari rita mosa taita tarabasa hora shikata mandarabosa. Baba vedu tauya kwamuri, mupi wa upenyu ndimi, murwiri wehondo dzose ndimi, arabosata mukundiri hondo Israeli ndimi Mwari. Tauya kwamuri, rutiziro rwedu ndimi Mwari. Hakuna kumwe kwekuvanda asi pasi pamapapiro enyu Jesu. Tauya nemwoyo Mwari, tauya nemwoyo kuzosangana nemi. Kana tichinge taungana nemutowo wakadai, chishuwo kuona imi Mwari pakati pedu. Takata kuneva mendariata tanamata Mwari batai pakati pedu. Mumwe nemumwe sekuya kwaita Mwari nekutenda kuri mari. Mumwe nemumwe sekuya kwaita Mwari nekutenda kuri mari, kuti kuna Mwari mutakuri wemhosva dzose. Baba mangwanana nomuzita raJesu tinoisa rushando runo mumaoko enyu Mwari. Kuda kwenyu kwakanaka kwakakana ndiko ngakuitwe. Baba nezita raJesu weNazareta, sanganai nesu mangwanani ano. Torai ushe pasevhisi ino Mwari. Mbiri yose nekukudzwa zvigodzoserwa kwamuri, nekuti ndimi muri. Haleluya. Takamira kudaro mangwanani ano inzwa kufara. Haleluya. Ngatigamuchirei mambo Jesu. Haleluya. Ngatigamuchirei mambo Jesu. Haleluya. Tinoziva kuti mambo Jesu havafambi vari vega. Pane inonzi Trinity. Haleluya. God the Father, God the Son, who is Jesus Christ, and God the Holy Spirit. Mangwanani ano ngatigamuchirei mweya mutsvene. Ngatigamuchirei Baba. Haleluya. Glory to the King of Kings. Ngatigarei pasi titore nzvimbo dzedu. Ndaona kuti vamwe vangazoramba vaneta nokumira. Haleluya. Mangwanani ano mufaro wangu kugamuchirai mese. Haleluya. Maita zvakanaka. Mauya kuimba yaJehovha. Hanzi kana huni iri imwe chete haigoni kunyatsopfuta zvakanaka. Asi kana dzinge dzabatana pamwe chete, dzikabatana dzikafutidzwa, dzinoita moto wakakura. Haleluya. Saka tauya kuzokurudzirana vadikamwi. Neniwo ndauya kuzokurudzirwa. Haleluya. Chingogamuchira ari padhuze newe, ungoti ari padhuze newe ugomuti waita zvakanaka. Wauya kuimba yaJehovha. Yes, yes, yes. Father and our mother. Hallelujah. Ngatisumukei tingovagamuchira kwavari ikoko. Baba tivagamuchire. Hallelujah. Yes, tovada baba vedu, tinovakudza. Nokuti zvinotaura shoko raMwari. Hallelujah. Mangwanani ano. Deputy President, Prime Minister. Okay. Mangwanani ano. Deputy Chairman wedu vari pakati, baba namai Manire. Togamuchirai. Tonzwa ku kana muripo baba, tinoona wisdom pamberi penyu. Tinoona kuti tinokutungamirwa zvakanaka. Hallelujah. Hapana chokutya kana tira baba namai Manire. Munomboziva here? Because he takes charge. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mangwanani ano toda kugamuchirawo zvakare vafundisi vari pakati pedu. Hallelujah. Aiwa ndinoona zvapupu. Hallelujah. Vafundisi vakatingombererai vanhu vaMwari. Hallelujah. Aiwa tinokukudzai. Tinoziva kuti makatumwa naMwari kuita basa guru rokutikurudzira. Saka tinotenda nokuvapo kwenyu nokugamuchira kudari kuita basa guru rokutikurudzira. Saka tinotenda nokuvapo kwenyu nokugamuchira kudanwa nokutumwa naMwari. Hallelujah. Pakati pedu tinoona baba Gwatizo mai handisati ndavaona.
Ngativagamuchirei baba vedu. Haleluya. Haleluya. Tata ane nguva tisakuona. Baba mabasa ndandani nguva tisakuona. Mimi vamwe maivaona here asina vaona. Toda kugamuchirai baba. Baba mabasa. Haleluya. Aiwa varipo baba. Mukobvu varipo vauya. Baba Guchutu varipo na ngatigamuchirei baba Mavunga. Haleluya. Our senior pastor. Haleluya. Baba namai Mazara ndakuvaona varipo here. Vari kuSunday school. Of course our bachelor pastor. Baba Manase togamuchirai munhu waMwari. Haleluya. Totenda Mwari. Mangwanani ano taona vasenior vedu, senior elder vedu. Ndakara chitungamirirwa mbuya chisiri munhu varipo zvakare. Aiwa totenda Mwari. Vakuru vari pakati pedu toza kuti tiri mugwara rakanaka. Imi munofunga kuti mbuya chisiri munhu ava, mbuya simukai. Simbosimukai. Munofunga kuti vakasora vachishingirira zvinhu zvisina basa rasei ava nai vedu vedu. Muchivaonawo vakadai vakashingirira zvinhu zvisina musoro here. Saka kungovaona kwangu cheteka. Zvobva zvandiziva kuti uya mangwanani ano vana mai nababa togamuchirai vauya kuimba yaJehovha vakatengwa neropa raJesu. Togamuchirai youth maita zvakanaka mauya kuimba yaJehovha. Youth ka iva lovely ka. Iva lively. Aiwa youth simukai ka youth mugamuchirwe. Aiwa ngatombere youth yedu. Ko ramangwana redu kariri mumaoko menyu zvenhai youth. Zvino mukabva maita week kudaro zozoita here. Sunday school tovagamuchira vari kumaclasses avo I'm sure. Tovagamuchira kuti Mwari vavaita zvakanaka vauya kuimba yaJehovha. We also remember the online church that is following. Hallelujah. We welcome the online church kuti vari pakati pedu virtually. Hallelujah. They are with us virtually. Ndo chirungu chakutaurwa mazuva ano. They may not be with us face to face, but they are with us virtually. Hallelujah. Ngativagamuchirei. Mangwanani ano pane vauya rekokutanga visitors vaenzi vauya. Vauya rekokutanga visitors vaenzi vauya. Kungozova nesu kuti tingorumbidza Mwari tiri pamwe chete. Varipo here? Yes, ngatiombere maoko. Aiwa simukai vaenzi vedu. Simukai ndongokumbira kuti mungosimuka. Hallelujah. Ndoda kungokugamuchirai. Ngatiombere maoko. Aiwa simukai vaenzi vedu. Simukai ndongokumbira kuti mungosimuka. Hallelujah. Ndoda kungokugamuchirai. Kereke yese nokugamuchirai. Hallelujah. Totenda Mwari vari padhuze navo vagamuchirei. Hallelujah. Topambiri kuna Jehovha. Hallelujah. Mangwanani ano regai tingopfuurira pamberi neprogramu yedu. Pane vauya kokutanga. Hallelujah. Kuti musazorasika. Hallelujah. Mangwanani ano tinayo here kwaya. Kwaya iri kuimba here nasi. How many songs? 2 songs. Hallelujah. One song. Okay. Okay. All right. Regai tingoti vasati vauya tingokumbira baba secretary vangouya nezviziso nokurumidza timai neprogramu yedu. Hallelujah. Ngatiombere baba vachiuya nezviziviso. Tinoda kutenda sachigaro vatipa mukana wekuti tizivisane kuti vhiki rino tichange tichifamba sei, Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Tinoda kutanga nekuzivisa musangano weSunday School Provincial Conference Sunday School. Takaitirwa rombo rakanaka kuti uchange uchiitirwa pano paFaith Alive. Hallelujah. Glory be to God. Musangano uchange uriko musi wa21 September pano. Unenge uchitanga na9 kusvika na4. Vana vedu vachiwana nguva yekudzidziswa neinteraction yakanaka pauvepo hwaMwari. Parudi kwa $12 conference fee. Ichange chikabva chikafu chemusi uwoyo, zvavangapiwa ma-t-shirts etc. Saka nanchitaura navaJumo Sunday School Superintendent vachiti mari ingaitange kubhadharwa zvino, munobhadhara kudesk
kana mukaona vakuru vesunday school vanozongokupai risiti. Saka ngatibhadharei vana vedu vasazosara. Vana vanonetsaka dhee racho rasvika roti saka mama hamuna kundibhadharira here, wakutanga kuda kuchitsvaka-tsvaka. Saka tsvakai mari, pane nguva vana vazowana nguva yakanaka yekusangana vachinzwa shoko raMwari. Haleluya. Maservices edu achanga achipfuurira mberi. Mangwana mande zuva redu rakanaka retinoswera takazvinyima zvokudya tichinyengetera, tosangana na 6 o'clock topeta zuva nekunyengetera muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Wednesday Bible study inenge ichipfuurira mberi, tinosangana pano zvakare na 6 o'clock. Friday kuma-cell groups ngatisanganei kuma-home pfuurira mberi ve-present worship nekwaya nezero. Ndanga ndiri pano ndakaona vekwaya vaiva uko, present worship iri munomu, zvichiita zvakanaka. Tinoramba tichingokurudzira kuti manumbers ngaawedzerwe, vanhu uyai kumapractice kuti muso munozoimba senge pemuchaimba kwaya nhasi munenge mapractiza zvofamba zvakanaka. Haleluya. Sunday tinenge tine 2 services zedu, yekutanga na 8 o'clock the English service, 9:30 tineta kutanga the second service, the main service yeshona. Mwari vachitira zvakanaka. Tinoramba tichirangaridzana pakubuda kuti petinobuda ngatitorei the left 10 wozonopika direction museko, hapasi kure, kungodai so kuti tirelease traffic. Tarisai muone mazuva ano tiri kubuda negedhe 1, saka mota dzinenge dzakawanda. Musati taridza mweya werebellion, mongotevedzerawo zvinofamba zvakanaka. Haleluya. Ndine chiziviso chinoenderana nana baba, asi ndisati ndadana vana baba zvakanaka ndidane mufundisi Gujutu. Arikuda kuti muzita raJesu. Haleluya. Zvakanaka, zvinotendwa. Mazvita enyu. Right, pano handiti ndasiya mai, ndavasiya nechikonzero chokuti vanga vatoda kusara. Saka anyway vazounzwa zvavo. Ndiwo mai Gujutu avo. Right, tapiwa nguva shomanene yekuti tapiwa nguva shomanene nasekretari yekuti tingotenda church at large nokuda kweutsigiro hwatakawana panguva yatanga achigadzirira muchato wedu pamwe chete nezuva ratakachata racho. Vakanga varipo, I think they can also our high priest in Zimbabwe, nokuti itira zvakanaka pamuchato uyu nokuti ropafadza. Teverere zvakare deputy chairman pamwe chete nevese vanoshanda navo, maelders, madeacons vehospitality and decorations, veassuring, zvingoenda zvakadaro pamwe chete nethe pastoral team. We really enjoyed your support. Was it not because of you? Zviro kwazvo muchato uyo ungadai usina kumbobudirira, nhasi unoyu tingadai tisina kumira pano. Saka Mwari rugare ngaakuitirei zvakanaka. We will be forever grateful for what you did for us. God bless you. Hallelujah. Ngatendwe Mwari anongoramba achiita mabasa makuru pakati pedu muzita raJesu. Hallelujah. Tine chiziviso ndichidana leadership men's fellowship. Vana mai pururudzai. Hallelujah. Hallelujah. Tanga tangojaira kusara tichibikawo mapoto vana mai vauya kuchina. Asi Mwari wakatirangarira rwendo runo, wakarangarira vana amai. Kune musangano wevarume. Hallelujah. Regai ndisire varidzi vakupei madetails muzita raJesu. Amen. Chekutanga regai nditende baba muchikane mukana watipa uyu wekuti tiparure basa retiri kutarisirwa nana baba. Madzimai chimbonichirire vana baba. Zvichisangana mate pano. Vazhinji vacho vakatipromisa vanotungamirirwa netimu riri apa iri nana mai Gora iri. Vakati gore rino risati rapera baba. Tinenge tanawo. Saka tiri kumira chaizvo. Kuti varume ivava vajoine boka riri pano rakarongeka ravana baba. Varume ava
havanetsi kutungamira kubvira kuna baba chaivo tisi tiri kuvatungamirira asi havasi kutinetsa kutungamira. Saka zvatiri kuda ndezvekuti ndiri ngotaurira vana baba vasinganamate pano, pavari kuuya dress code yedu ijini, teki, nekepi net-shirt. Then chikafu chedu chinobvira $1 kusvikira kwaunoperera nedumbu rako. Then paget up tinoda $2 kupinda. So kurudzirai vana vakomana, vana baba neshamwari dzenyu kuti dziuye pano, nekuti pane vashumiri vane ushumiri hune hwakaprovwa, vakaachievha zvavakaachivha mulife, ndo vari kuzotaura pano. So vachange vachitibatsira kuti vakapasvika sei pavakasvika ipapo, besides kuti baba vachange vachiropafadza. Tiri kuexpecta maguests about 900, ma-VIP guests vakati vanenge vari pano. So tine musangano wakakura pano. So vana baba navana mai, kurudzirai mabhururu enyu vauye pano tizobatirana kuita chinhu ichi. Tatenda baba. Hallelujah. Saka imi munongosanobhadhara $2 yenyu munoti baba ndakabhadhara endai kumusangano. Hallelujah. Tinosiya nguva ino kuna chairman wezuva. Ngatiomberei baba secretary nezviziviso. Hallelujah. Potiri kudaidza kwaya kuti iwe uzoimba ndipo tichabva tatora love offering yedu. Asi kwaya pane chiri kuitika kukwaya mufunge. Kune macompetition AFM of Zimbabwe ari kuitwa makwaya. Hallelujah. Imi munofunga kuti kwaya yepa ya president ikatadza kuwanikwa here pakadaro. Haifani kungowanikwa chete, asi inofanira kutowina. Hallelujah. Saka toda kuti tingovanamatira, tikurudzire. Hallelujah. Kuti varambe vakamira pabasa raMwari, kuti tigokwanisa kuwana mukopi. Baba munyatsomira nenhamba yakanyatsonaka. Vese vane voices. We all have voices, I suppose. Vese vane voice. Kati ndeye kunojoina kwaya. Hallelujah. Timbire Mwari wedu. Hallelujah. Ngatipei mukana kwaya muuye tigadzire mabhasiketi achifamba. Atiko tikubva tatora love offering yedu. Pa love offering apa regai ndikotora just 30 seconds ndiko tikubva tatora love offering yedu. Pa love offering apa regai ndikotora just 30 seconds ndikotaura nyaya yakaitika kuna David. David ari mambo David pane paakafana kuita a sacrifice yekuda kwezvivi zvaitwa nevana. Hallelujah. Ndobva aronga kuti pandoitwa altar nokusacrifice kuna Mwari kuti zvivi zvanga zvaitwa nevaIsraeri zviregere kuna Mwari. Hallelujah. Ndobva aronga zvakanaka. Saka pane muchinda kwakuitwa altar, kwakune muchinda anga aripo ainzi Arauna. Arauna ndobva ati mambo musanesekana zvenyu, ikamda kuita zvipiriso kuna Mwari ndichaprovida mombe dzacho, ndigoprovida zvese, ndigodidi. Mambo David akati azviite. I cannot offer to God, my God, that which costs me nothing. Hallelujah. O Jesu ndiye mambo. O Jesu ndiye mambo. Ndiye mambo. Ndiye mambo. O Jesu ndiye mambo. O Jesu ndiye mambo. O Jesu ndiye mambo. Ndiye mambo. Ndiye mambo. Jesu. O Jesu ndiye mambo. O Jesu ndiye mambo. O Jesu ndiye mambo. Ndiye mambo. Ndiye mambo. Jesu. O Jesu ndiye mambo. O
ndiye mambo. Oh, Yesu ndiye mambo, ndiye mambo, Yesu. Oh, Yesu ndiye mambo. Oh, Yesu ndiye mambo. Oh, Yesu ndiye mambo, ndiye mambo, oh, Yesu ndiye mambo. Chokwadi ndiye mambo. Chokwadi ndiye mambo. Ombi kwako tiko olotendo, nikutendo nifakase nawe. Tiko olotendo, nimi ombi kwako tiko olotendo, nikutendo nifakase nawe. Tiko olotendo, nimi ombi kwako tiko olotendo, nikutendo nifakase nawe. Tiko olotendo, limi pambi kwako. Tiko olotendo, lifutando lifakaze ngawe. Tiko olotendo, limi pambi kwako. Tiko olotendo, tiko notando, tiko notando. Tiko notando, tiko notando, tiko notando, tiko notando, tiko notando, tiko notando. Hosanna, Hosanna, tiko notando, tiko notando. Hosanna, Hosanna, tiko notando, tiko notando. We, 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 na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Tiko notando, tiko notando, tiko notando, tiko notando. Namaruzi ose ose Zipembiri kuna mari
ngatimurumbidze Mwari wekudenga wakasika zose ngatimurumbidze Jehovah muri Mwari wavamwari rumbidzwai vanhu vose ngavatende kuna Mwari Baba vekudenga vakasipa mwana wavo Jesu musiki wezvose zvatinazo mberi neumambo hwavo hwose ngazigare ngavongwe Jesu anorarama vanhu vose ngavatende kuna Mwari Baba vekudenga vakatipa mwana wavo Jesu musiki wezvose zvatina Mwari Baba vekudenga vakatipa mwana wavo Jesu musiki wezvose zvatinazo mberi neumambo hwavo hwose ngazigare nekusingaperi ngaavongwe Jesu anorara Hallelujah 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 ngarumbidze Hallelujah Ngativaomberei maoko. It takes a lot of practice. Hallelujah. Vanotosacrifice funge nguva yavo vachizouya kuzopractice. Saka ngativatsigirei neminamato. Hallelujah. Totenda Mwari. Mangwanani ano ngatimhanye nenguva yedu tava behind time. Hallelujah. Asi mangwanani tifarire Elder Mahofa achitora nzvimbo yavo. Tifarire Elder Mahofa achitora nzvimbo yavo. Thank you so much munhu waMwari maita henyu. Aha. Greater Harare yanga ichitaurwa naBaba Muzilikazi iri kustretch as far as Marondera. We are gathering 9 provinces pano. 9 provinces out of 32. Saka it's almost emuHarare vana Chitungwiza vana Ruwa tichienda kusvika kuMarondera. Saka it's a big job. Ngativasapotei vana baba navakomana ngatiwe tese tiite basa iroro. Tirege kunyadzisa baba wedu mukaona tachuzwa kumufaro. Saka vari kutangira pavakasira pamhoroswa vanhu pasiwa 2 madiasporians. Pana vanoziva itimu inonzi the Reds. Vebhora havachisipo. Ichi mainyama. Marambirwa nevamwe. Ichi Liverpool. Tine muranda waMwari baba namai mfundisi Dewa all the way from Liverpool, UK. Ingosimukai varanda vaMwari tikugamuchirei. Simukai tivafarire. Thank you so much. Ava tanguva introduce kune vasingavazivi but vana youth dzababa dzekuGlenora. Yeah, dzekuGlenora chaidzo. But is doing very well mu UK. Saka kana mazorasikira ku Liverpool kuine final mukavatsvagamo vashayi ikoko. Thank you so much. Vaenda kuuya naamai.
handiti ka vandikumbira kuti brother vamboimba ndomba ndangovasiyira powai Mike Mukoma. Ngatisumukei tibatirane navo vachitongopedza kuimba. Mufundisi Mufano Chiya vakutouya pano. Ngatibatirane navo tiimbe tisvike pakunamata mushumiri awane pekutangira. Hallelujah. Thank you so much, Baba. Tibatirane nikuombera. Hallelujah. Changamire muponesi. Ameni. Ishe wakambozvizwa. Amen. Ameni ne. Ikoka kwa. Ameni changamire. Ameni mu. Aiwana kokufa. Wakako. Badikanita. Ameni kwayana. Ramari Baba. Ameni to. Zona matakori. Aiwa karopa. Rakaparatiko. Ameni. Ameni Yesu. Banu wako wako seishe. Ameni Vashibu. Aiwakawe. Wakasaruriwa. Musuo webako. Ameni changamire. Ai Baba. Vachikaro chichene. Aiwaka ondo. Ondo zose zokunega. Tiamure. Aiwanengirosi. Ameni huyayo. Vadikani tose. Simbire mabokani. Tine moyo. Tiamure Baba. Tiamure nengirosi. Ameni tose. Uchiomera moko wako tizwe. Vadikani tine. Aiwaka tiamure Baba. Tiamure nengirosi. Ameni uyaiwokani. Aya tine moyo tine. Shibombera moko wako tizwe. Mariwe uyayo. Hiya katala bayande. Itose. Shababa yanda. Rakatala bayande. Moyo. Tine moyo. Masita Jesu. Masita mwe muchene. Hiya mabana basheta la bayande. We thank you, Lord. Masita Jesu. Makatende kamariwe. Uyaione siyo zenyu. Ndinakutenda imwari. Ndinakutenda ichangamire.
Changamire muponesi, mazvita Mwari wedu. Tinokutendai Jehovah, makanaka Jesu. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Faith Alive takamira kudaro toda kuti gamuchire muranda waMwari evangelist mufano chia vauye. Ngatifarire muranda waMwari, ngatifarire the evangelist. Wow. Murishe wemadzishe, muri mambo wemadzimambo, Mutsele, Mutsele, Ashantala bayan, muri Mutsele, Sine Mwari, Mutsele, my Father, Mutsele, Ashantili bibiyanda, Mutsele, murishe wemadzishe, muri mambo wemadzimambo, muri Mutsele, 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 muri Mutsele, murishe wemadzishe Mwari, muri mambo wemadzimambo Mwari weka, muri Mutsele, muri Mutsele, Mutsele, muri Mutsele, makatende kashagamire, muri Mutsele, muri Mutsele, zarubisa sitarenyo changamire, diani angayenzaniswa nemi Mwari we, Mutsele, aiwa Mutsele, zakarira sokorenyo changamire, zaurai kupenyu kwenu Mwari we, Mutsele, yemi mukere bachikaro, bakashongezwa nekubwinya, zviratidzei, Mutsele, zarumbidza navatumwa, Mutsele, madzita changamire Mwari wedu. We thank you, Lord. yes Lord, Muri Mutsele, thank you, muri Holy Ghost. Mutsele. Thank you, Lord. Mutsele, Mutsele. thank you Jesus, hallelujah, thank you Jesus, thank you Master, thank you Lord Jesus. Take over Holy Ghost, take over Holy Ghost, take over Holy Ghost, in the name of our Lord Jesus. Elanababosh Kimahanda livro de Hoshia Pasita Muyamchene Zita Raishori Jesu Kristo, Zita Raishori Jesu Kristo. Tatenda uwepo wenu, tatenda nyasha, tatenda simbare nyuri pano,
tatenda navatumwa venyu vari pano muzita raishori Jesu Kristu, amen. Zvakadii takamira kudai tiite mheremhere neruzha tichifarira the lion of the tribe of Judah, the lion of the tribe of Judah. Takamira netsoka dzedu zvakadii zvekare tifari ticelebrate varanda vaMwari, baba vedu pamwe chete naamai, president wechechi ino vari baba vedu zvekare naamai, none other than Reverend Chiangwa naamai. Tivafarire zvekare muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda tingagare pasi. Regai ndidzosere rukudzo noremekedzo kuna Mwari wemasimba ose vatipawo zvekare mukana nenguva wokuti sangane nyama nomweya zviri pamwe chete. Thank you President Worship. Regaiwo ndifarire Deputy Chairman Elder Manire pamwe chete naamai nemukana wavandipa. Tinokutendai baba pamwe chete naamai vandipa. Tinokutendai baba pamwe chete naamai. Thank you very much. Nemukana iwoyo regai ndidzosere kudzo noremekedzo zvekare. Nemukana iwoyo regai ndidzosere kudzo noremekedzo zvekare kuna baba pamwe chete naamai nemukana wavakatipa kuti tigova panzvimbo ino tichishumira uye nenyasha dzavakandipa kuti ndigovawo mushumiri wesevhisi ino. Tinotenda zvikuru pamwe chete nedare ravanoshanda naro maelders, madikon nemadikonesi. Tinokutendai. Ndigai nditore mukana nenguva ino zvekare ndiremekedze vafundisi vese vari pakati pedu, vana baba. Tinokuremekedzai zvikuru vagamuchirwa kare, asi regai nditore mukana uno ndivaremekedze vose muzita raJesu. Ndinokudai vana baba uye ndinokuremekedzai vana baba nanaamai, vakomana nevasikana. Itirwai zvakanaka naMwari wemasimba ose. Regai nditende mufundisi Dewa pamwe chete namai vatishumira pasevhisi yemangwanani. Thank you very much. Tinotenda zvikuru. Itenderewo ndigamuchire hama dzandafamba nadzo. Regai ndingokusimudzai vana baba nanaamai. Tauya nababa Maronga pamwe chete naamai varapo atinosifamba navo. Tauya zvekare nababa Bhamusi Gilead Slakama. Tinokugamuchirai. Itirwai zvakanaka. Regaiwo ndifarire kuchikorekoro tinoti adifarire kuchikorekoro tinoti adzimai vangu. Ndibatsirewo tifarire Mai Caleb nhasi vari pano. Batsirewo tigamuchire Mai Caleb. Tinokufarirai, tinokugamuchirai. Itirwai zvakanaka kutoona takamira kudai kuna amai vanosapota. Zvinokosha makangoiwa makamhoresa vanhu. Tinoropafadzwa zvikuru. Tinoitirwa zvakanaka. Mwari vachiitira zvakanaka. Dzitenda zvakanyanyisa. Mwari wekudenga varambe vachivaitira zvakanaka. Nemi mose Faith Alive. Tinokudai. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Wakanyanya stereki kuva pano. Mwari wekudenga ngavakuropafadzei muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Amen. Tinotenda tivafarire vachigara pasi vaombererewo. Wonderful. Thank you. Itarisirewo neighbor. Tinotenda tivafarire vachigara pasi vaombererewo. Wonderful. Thank you. Itarisirewo neighbor. Chikamandimu. Tinotenda Mwari andei kuBhayibheri shoko raMwari. Tiende kubhuku raLuke chapter number 5. Luke chapter number 5. From verse 1 ndozokuudzai kuti tasvika Mwari vakomborere kuverengwa kweizwi ravo uye zvekare Mwari vakomborere muverengi muzita raJesu. Luke chapter number 5. Tatambura usiku hwose tisingabati chinhu. Hatina chatabata.
asi zvamadaro imi asi zvamataura imi Jesu ndichakanda utava. tichaita saizvozvo. Vakati vaita izvozvo, vakakomba hove zhinji, vachipedza kuita izvi ndokubata hove zhinji, utava hwavo hukabvaruka. Vakaninira shamwari dzavo mune rimwe igwa kuti vauye kuzovabatsira. Vakauya vakazadza magwa ose ari maviri akanga anyura. Zvino Simoni Petro wakati achizviona, akazviwisira pasi pamabvi aJesu akati, achiona kubata kwaita hove ndokuzviwisira pamakumbo aJesu. Ishe, ibvai kwandiri nokuti ndiri mutadzi. Nokuti wakanga ashamiswa iye. Wakanga ashamiswa. Thank you very much. Marakuitirei zvakanaka nokuverenga zvakanaka kudai. Mangwanani ano handina imwe title yandiinayo. Ndiri kumirawo patheme yaBaba inoti progress and expansion. Progress and bhuku raLuke, munyora achinyora bhuku iri kubva pachapter 1. Bhuku rinotanga nokuti ratidza kuti Mwari watinonamata vanoita kuti zvisingagonekwe zvigonekwe. Ndo kunotanga kubuda mazwi anoti with God all things are possible. Tinotanga uye wamaita haabereki. Imi vemakuhwa, Mwari ndaitonzwawo pamai munyeya azobata mwana. Bhuku iri richitanga kunyorwa rinotiratidzawo zvekare kuzvarwa kwaJesu kana kuti kubata mimba kwaMaria tichiri kuchapter 1 ikoko. Uri munana zvekare uri kuitwa naMwari. Rinotiratidza favor yaMwari. Kuti Mwari uyu watinonamata anogona kukusiyanisa nevamwe. Uye anogona kukuloketa kunyangwe uri pausingafungirwe nevanhu achikusiyanisa navamwe. Chapter number 2 rinotiratidza zvokuzvarwa kwaJesu. Pachapter number 3 ndo patakuratidzwa kubhabhatidzwa kwaIshe wedu Jesu Kristu nemurume wainzi Johani wakanga wazvarwa naElizabeth. Jesu vachinobhabhatidzwa munobuda mazwi aya anoti uyu mwanakomana wangu wandinodisisa kwazvo, muteererei. Pari kutaurwa mazwi aya haasi kuudzwa vanhu bedzi, but even nenature iri kuudzwa kunzi paanotaura munzwei. Zokuti iwe muonde usazoita manyawi ekufarisa kuudza murume wekuti haisi season yemaonde. Ndava kune izwi rakaudza even nature zvinokambaira zvinobhururuka kuti kunyangwe ada maonde munzwe mupe zvaada. Halo, pari kutaurwa mazwi nehove dzegungwa dziri kunzwa. Pari kutaurwa mazwi newe goridhe mari dzikama uri kunzwa. Ndava kana Pita azoda mari iri muhove, iwe hove itova nenzeve dzinonzwa, nokuti uyo ari kunzi mwanakomana wandinodisisa. Kunyangwe hove goridhe munzwe paanotaura. Udza ari pedyo nekuti watinoparidza anonzwika. Muzochirevesa kuti hatifambe even negoridhe riri pasi pevhu rinonzwa, nemabhonzo ari pakavanzika anonzwa. Zvakanzi munzwei mwanakomana wangu wandinodisisa. Inzwai, pabadisisei mwanakomana. Chapter number 4 tinoona Jesu vakuda kunotanga ministry. Ndokubva vaenda muwilderness kunotsanya nokunamata. Vachinopedza
Satani ndokubva ati gogogo itauyawo. Ndokubva atanga kurwa nemazwi ataurwa pachapter number 3. Kana uchizviti mwanakomana waMwari. Chapter number 3 iri kunzi mwanakomana wangu wandinodisisa. Chapter number 4 Satani ari kuti kana uchizviti mwanakomana waMwari. Number 1, Satani kana achifaitana nesu anorwa neshoko rawakauzwa. Wakanzi gore rino haripere unororwa. Iye anomeka sure kuti anokuunzira zvinhu zvinokubhilivhisa kuti hauroreke. Nyamba chaari kurwa nacho izwi rataurwa. Number 2, Satan, he fights our position muna Mwari. Kana uchizviti mwanakomana waMwari. Ari kuda kuti Jesu asa believe a position yake muna Mwari. Okay, regai prove a point yangu. If anonzi wewe Adamu achisikwa, ngatisike munhu akafanana nesu. Satani achiuya kuna hivi, anoti wakadya uchafanana na Mwari. Ivi hausi kuda kumbofanana na Mwari, pawakatosikwa kare wakatosikwa wakafanana na Mwari. So Satan anoda kufighta your position muna Mwari. Yokuti anoita kuti pfungwa dzako dzifunge kuti kana kuti hausi kana kuti haugone zvinhu muna Mwari. So chapter number 5 pataverenga Bhaibheri riri kuti vazhinji vakatevera Jesu. Matheologians vanobhiliva kuti iyi ndiyo first sermon ya Jesu yaakatanga kuparidza according to Luke. So panapa Jesu Bhaibheri riri kuti vazhinji vakamutevera vachida kunzwa shoko raMwari. Vakaita pressure yokuda kunzwa shoko raMwari. But tiri kuenda kugeneration yekuti takasangwarira. Generation iri kumberi kuichatyisa. Chechi yakavambwa naJesu Elder Manire iri kuvambwa muword first, then minana number 2. But right now takasangwarira tiri kuenda kulevel yekuti vanhu vari kudhonzwa neminana kuuya muchechi. But panapa tine church iri kudhonzwa neshoko afterward yonopinda muminana. Nyamba chinotanga haisi minana, chinotanga iword, minana yozotevera. Uzari pedyo neuti kana wakafambira minana wakarasika. Minana iriko but atifambire minana. Munhu akafambira minana akasashaya chawana anotuka chechi. Munhu akafambira shoko munana kuitika kana kusaitika anoramba ari muchechi. Munhu akafambira minana akasavigirwa baba vake anoramwa chechi, but akafambira word anoti kuvigirwa mubereki kana kusavigirwa ndinorambira ipapo. Hatitangire kuminana, tinotangira kuwedi. Vana baba ndinzwei, hakuna Jesu paakaparidza vanhu vakadzokera nenzara murenje. Vese vakamutevera vachida shoko after shoko minana inoitika. Chinotanga iwedi, minana yozotevera. Atitevera. Oh. Verse 16, Bible wrote, and in Yarene Evangelium, for I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Because it is the power. Isimba. Sakapana hapa vari kupresa Jesu vachitevera word. Iroro is not a word, rinobva mu Greek word. Rinoti sperma. Richireva kuti seed. Babakachowa pandiri kuparidza. Ndiri kutoisa munana mamuri. Impeu yandiri kudyara. So chinotisiyanisa tapedza kunzwa shoko itype yedhaga.
ndakatora same 10 kgs ndonokanda imwe mbeu kuivhu rimwe rakaita jecha inogona kumera but inotora nguva. Ndakanokanda paivhu rimwe chete imwe haitore 3 days inenge yamera. Mhosva iri kumbeu here kana kuti kuivhu? Same church, same pastor. Pane dombo, pane ivhu rebandati. Rechikorekore. Pane ivhu reshapa. Iro rinononesa kumera. Saka word rinongoreva iseed handiri kudyara mamuri. Mbeu yakadyarwa inosiyana nemhando yembeu. Iko kutoya pano pa Faith Alive kuona hungwanda nokutengwa kwestand ku 1 million itaipi yembeu inototiratidza yekuti haisi kutamba naye. Dzimwe dzinonoka kumera. Saka mbeu inomera. Saka wakaona waparidzirwa, wakaona imwe yabuda nhasi, iwewe chirega kuora moyo, yako ichabuda mangwana. Pandiri kuparidza zvinogona kusaitika imo muno, mumwe anoitirwa izvozvi but mangwana mumwe ari kuitirwa. So vari kumupresa vachida kunzwa shoko. Power remukristu riri muwedi. Simba rehove riri mumvura. Simba remutendi riri mushoko. Tienda ichifa zvishoma nezvishoma. Mutenda akashaya shoko haafe ipapo mbijana. Ari kuenda. Minana tinoida. Nditenda ndichitoparidza kudai nditotenda kuti inoitika. But hatitange neminana, tinotangira kuwedi. Hello. Varume, chechi yedu yepostori ngatidevelope ipawedi. Hatidi mutenda anobva gore richitanga kusvika achiziva Genesis 1. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Pakutanga tatanga tazodii. Pakauya kamwana ke wachitawa parabaro dzadza amusatinetsa hamusi kuda kuneswa hamuna. Munaro here. Tinotangira muwedi. Vari kutevera Jesu vachida kunzwa shoko. Vari kupa Jesu pressure yokuda kunzwa shoko, kwete kupa Jesu pressure eminana. Funzari pedyo nekuti pressure yauri kupa Jesu ndei. Chechi iri panapa iri kuziva kuti marriage irimo mushoko, pfuma irimo mushoko, utano hurimo mushoko, zvese zvatiri kutsvaga zvirimo mushoko. Muchanzwa Peter wati uparidza usiku hwese asina chaabata, but word richiburuka 2 minutes maneti anga adambuka. 2 minutes baba maneti anga adambuka. Nyamba chinodambura maneti hausi unyanzi hwako Peter but iwedi. Tichiri paridza kudai so mumwe munhu anobva muno maneti akarembera, kwete nezvimwe but newedi. Tichiri paridza kudai mapfupa akaora anobatana nokuda kweshoko. Mwari vachisika denga nenyika havaimboti zvakari let there be light. Light rovapo ndetyo wedi rinotodza zvisipo kuti zvivepo. Satani mistake yaaita kukuregerera kuti unzwe shoko. Handida kunzwika. Baba kunyangwe Satani akandibira zvese ngabe. Ngandisire shoko. As long ndichine nzeve ari kutamba. As long ndichiri kugona kuriverenga ari kutamba. Kunyangwe ndakaenda muwilderness ndisina chandiinacho, mandiri munobuda zvipenyu. Yes. Indinozvitenda semushumiri kunyangwe naenda pasango ndisina chandiinacho, ndiine irori. Tisina kana chimwe chataita tichirirova irori. Rinokakata zvisipo kuti zvivepo. Ndinogona kuya muchechi ndisina mari, but nditenderei kuti ndinzwe wedi.
ndinogona kuya kuchechi ndichirwara, but nditenderei kuti ndinzwe shoko. Iwo masikati ano ndiri kuzvitenda, kune zvichaitika musevhisi ino. Izvo ndiri kuzvitenda izvi. Mwari wedu anofamba muno nhasi. Halo, ndati nhasi. Kana varipo vari kuzvitenda, ndati nhasi. Zvisina kubatana tiri kuzvibatanidza. Zvakafa tiri kuzvimutsa. Ezekiel anoti ndakaendeswa pamupata. Ndiri mumweya. Handina kupiwa bazuka. Handina kupiwa mapirisi. Ndakanzi mapfupa angararama here. Ezekiel haana mishonga yaainayo. Haana makrashis aainawo. Akanzi profita, regedzera word, mapfupa anobatana. Ezekiel, enda mumupata. Vaimuona. Ora ndingotaura zvepanyama. Vaiona. Vari kuti irombe riri kufamba. Vati regaone titange kuprofita. Tinoprofita zvichibatana. Kunyangwe bvupa rakamedzwa nebere, tinoridhonza richiuya. Rinodii zvaro. Rinodii zvaro. Asvika paguva raLazaro. Anoti imimi bvisai matombo. Ite redu ratinogona. Lazarus, come forth. Nehonyeso dzanzamedza Lazaro dzakatanga kusvipa zvishoma nezvishoma. Dzakatanga kuzwa kuti pano hapagariki. Kune shoko raburuka. Vana baba nana mai shoko rakaburuka. Kunyangwe zvakamedzwa namupedza chose, zvinotanga kudzoka zvishoma nezvishoma. Ndiri kuzvitendawo musevhisi ino kuti kunyangwe vano utano hwakamedzwa, nhasi nehonye dzinorutsa. Aya. Lift up your hands and shout Jesus. Shout Jesus. The devil is a liar. Dati ya nasa ipere mushe. Dati ya nasa ipere mushe. Hello. Hello. Nokubva vamutevera vachida kunzwa evhangeri. Bible rinoti Jesu wavaona, ndokubva aona mukomana anonzi Peter. Arara usiku hwese. Hakuna kana hove imwe chete yabatwa. Ndokubva ati Peter, ndokumbirawo kabhoti rako pana patimboita basa. Peter ndokubva aregedza bhoti, ndokubva raita pulpit. Jesu ndokubva watanga kurova vhangeri mupulpit yemurume anonzi Peter. Peter arara usiku. Ndokumbirawo kabhoti rako pana patimboita basa. Peter ndokubva aregedza, haana chaabata. Peter ari kuda hove. Jesu ari kuda bhoti. Nyamba Peter regedzera chawina. Number 1, hadzibatike. Kana kwa kunoedza dzinonetsa. Usiku dzinonyanya kubatika. Number 2, hove hadzibatike pakadzikisisisa. Dzinotambira kuno pakadzikisisisa. Dzinotambira kuno kurishalo. But Jesu haana kana degree rokuraura. Vari kuya kuna Peter ane degree rokuraura, doctorate. Vakuudza mukomana pokukanda pasiri kuenderana nezvaakadzidza kuchikoro. Peter maqualifications unawo, but chimbosiya zvekuziva kwako. Jesu haasi fisherman. Haazive kwadzinobatwa. But ari kunoudza namazvikokota kuti mazvikokota enai munokanda pakadzika. Number 2, Jesu havasi kuti ndiri kuenda inini kunokuraurira.